Baba Kalito, baba Njoli, wani munhu akangwara kumberengwa. Ndadzoka nemwe nyaya. Nyaya ndadzoka nayo guys, inodai so. I think sekuti tine vatungamiri vedu muZimbabwe, ZANU-PF, ruling party, hativengi, hatitoishori toida chaizvo ZANU-PF. Hatitomboivengi tinoida. But pane zvinhu zvinoitika zvatinenge takatarisira kuti dai zvichiitika kunzvimbo dzakaita sesu kwatiri kuno kumberengwa kuno kumamisha kuno kuma rural area, ekuti kana wakatarira even yango pakuvhota it was like almost 100% mavhoti akavhotera ZANU-PF kunzvimbo dzedu kumamisha rural area. But tikada kuti titaure chokwadi, tinyatsoda kutaura chokwadi, nzvimbo dzedu chatinongobenefita zvima2kg 2kg zvechibage neupfu nechichi nembeu. That is our benefit pakuda ZANU-PF kwatinoita. But those people who are rich vanongoimba zvaungoenda pastage oimba kuti ZANU-PF yakanaka kana kuti chichi chakanaka muHarare, those people they are getting expensive cars. Ari wani munhu expensive car iyoyo kuti aifana kuti irenovate chikliniki yatinokwanisa kuti isuwo kumamisha kuno kwatinogara tiwanewo chipatara, irenovatewo chikoro kuti vana veduwo isuwo vanhu vakavhotera ZANU-PF kuno kumusha tiwanewo kliniki iri right. Igadzisewo marodhi, because tikatara kwedu kunoko even road chaichai road motikari hadzichafambi, kwakutonetsa even yango munhu akarwara kana munhu akanzi mimba yarwadza kudi usiku, munhu iye anongosvika pakungoponera mumba because hapana mota inogona kumhanya emergency kuya kuzotakura munhu kuti ende naye kuhospital because hakutorina road. Dai kwanga kune road maybe zvaigona kuitika kuti munhu edu manyawo nemota, saka mota dzacho hadzitoriko futi, maambulance hakuna, kunotadza kuwanikwa kana kamota 1 kanonziwo kaambulance korenovetwawo chipatara, kogadziswa maroads, zvese izvozvo kuti nzvimbo dzedu idzo dzekumamisha kwatinovhotera ZANU-PF tirambe tichinzwa mwoyo wedu une shungu nekuda ZANU-PF, because izvo zvinawo kana mukatarira hatitozodi ZANU-PF asi tinorohwa kuti tide ZANU-PF. Yatowafosi kai. Why don't you do something kuti isusu tirege kumpushwa, tiite nekuda kwedu, tiite nekuda kwedu, tiri kutovhota tizwa kuti haipati ndiyedu iyi, tivhote nekuda, kwete kuti vhundudzira kuti kana mukavhotera pakati munoita sei, mukavhotera pakati no guys. Just do something izvozvi, nokuti kana takatarisa ikoko I see speech yakataurwa naChivayo achiti kana uchiri weZANU-PF kana uchitopiwa mota nini uzoti uri kupiwa mota neZANU-PF, yes we are happy, but izvo tikatara izvi maovetereni ekumaraini kwedu vanofamba netsoka netumabhayisikoro netuchichichi, asi ndivo vanhu vakarwa hondo madzishe achifamba nemazimota mamwe, asi havana kutorwa hondo, vakanga vakarara, vamwe vacho ndori vana vamadzishe akanga aripo muhondo, havatozivi kuti noushe hwacho hunobatwa sei, asi vanhu vayo vakangodaidzwa kupiwa mota, ndivo vanotambira futi mari dzinotyisa. Awa maovetereni anofamba netsoka, makumbo akakwasharara, vana mujibha vose chembere dzakanga dzichibikira vanhu muhondo ukavatarira, and then hanhasi vanhu ivo they are calling ZANU-PF as a party yavanofarira chaizvo, but ZANU-PF haina chairi kutigadzira munzvimbo dzavo. Munoti kudii naye vakuru vangu ikoko Harare kwamuri, muchingoramba muchingopana henyu mota nemaartisti nemapasta nevachichi, muchipana mota dzinodhura, muchipa chichi nezvo zvindakatovhunduka. Umwe kansela achidaidza kamwana kaduka, mwana kechikoro kangopefuma kanonzi ngwere diki here, chichi kakatonopiwa land isina umwe muovetereni, asi vanhu vakarwa hondo, vanhu vari kukuvhoterai vacho hamusi kutombovarangarira. Muri kuti vari kurarama nei? Chamuri kuda kuita ndechekuti kana tatowadza mavhoti muenda muchivavhundudzira mawapa zvimbeu chichi, is only that our benefit. Kana takuenda kunovhota vana mbuya nanasekuru nanabhodhi vangu vari kumusha uko, hatisi kuziva, hati understand zvinhu zvakadai so, tinozopushwa kuti tendai ZANU-PF ndiyo munofanira kuvhotera, kana ukarega kuvhotera ipapo after mavhoti tinokuya tikakurova tokupisira musha, which means it's not fair. Try to do something which is fair kuvanhu vese vasununguke, kwete kuzouya ne2kg yembeu kana 2kg yeupfu kana 2kg yechibage muchipa vanhu. Please, ivaiwo nemwoyo, ivai nemwoyo wokuda vanhu venyu, ivai nemwoyo wokuda vanhu vakakuisai pazvigaro zvamuri. Ndonyaya ndauya nayo chete, ndatenda nebaba Kali baba Njoli, wani munhu akangwara kumberengwa, ndo topic yandangouya nayo. Please, kana muchinzwa apa imbotiraiwo kugadzirisa, ndatenda hangu.